zviri sei tadzoka zvakare nenhau yaswera ichinetsa mumafacebook street uyezve nekumainstagram avenue. Nhau yandava nayo muzuva ranhasi ndiani? Ndiye Nashi TV, avo vari kuita sei, vari kuita makwikwi sei kuziva kuri dende ruzhinji rwevanhu kuti kune zviice cream lollipop zvinenge zvakaita sei zvakainda mudenga zvidaiwo zvichizeya zvichimheya tisingazivi kuti nekuda kwei zvinhu zvakadaiwo so vanhu vachizvidya vakaita sevakadaiwo so vamwe vakati nananana vamwe vakaita yese vakabata zviice cream lollipop zviri mudenga zvazvo zvakadi zvakanaka tinozvitenda. Hatizi kuti iyo method inonzi chii methodology anoshandisa asi tiri ipapo zvakare macompetition aya akatanga rwendo rwadarika ereading 2 atasa kuti handisi kuti kwakuti takuenda kwamvura cheka makombere asi chikomana Jammaster to the Jammasters chiri kutiza nemaviewers andikura nema kuti kwandikuti chatosvika kuma 600 and something thousand maviewers tiri ipapo zvakare chikomana ni HKD chichiripo pa number 2 chakamendena zvacho asi chiri kuma 200 and something maititiwo to the teachers vari pa number 3 vakandodhingura chikomanani Bazooka ndobva vaenda vachi pa number 3 so zvakadi asi zvakanaka reka zvakaita sei kuna Bazooka wachoni asi kuma fans eKate family kwanza kuti vari kuzvifarira vari kuzvitenda asi tichiri ipapo zvakare mura vari kudanzira kuti kwete handisi kufarira position number 3 indi kuda kuenda pachi pa position number 2 nechi ice cream lollipop chao saka igame chi no retreat no surrender for the cause of the ice cream lollipop ndo zvavanenge vachiita izvozvo asi manje asingazoziva kuti kumastudio kuyapo vanenge vachindoenda kunemba nezveice cream lollipop vanenge vakabatirwa nehama dzavo zvandingechikwa kunokwire kana kuti vanenge vakabatirwa nevenji vechilisipoti kana kuneve kuNashi TV nekuti adikurwa nhema inhangu hama yangu inogona kutomboita 3 seconds yakavarirwa kuti izo kuti ndakufanira kutanga kuimba here kuti zvinoita nokuti vekuNashi TV zvazvakanaka nekuti kana vasvika pamavhocalist avo kutamba ndikuitaita ikoko chikomana chinonzi zvakare Novikis chakazoenda kunoimba zvakare chikomana Novikis ndo chandakamboreva mumavhidhiyo angu ekare kuti anoimba yakaita sekuti ndombolo sekuti rumba sekuti hindemoni zvese zvikukuko zvakaenda kukoko kunana DRC Congo ndo zvinhu zvaanoimba zvazvakanaka saka wanga chinda chinoita zvo pandinongofarira ndinogara ndichiita emphasize ende izvozvo zvindogara ndichitaura kuti zvokwada ndikura nhema pepe vanotanga kukwidza mavoisi pepe panonakidza asi muzuva ranhasi ndasora zvakare ndichisitokawo mumwe munhu unonzi Delroy ndiye mumwe munhu wandatoona muzuva rese ranhasi kuti who is a Delroy, who is that person, who is that guy, the way Delroy can sing ndio zvandatakwasa kutaura muzuva ranhasi kuti pane vanhu vakaenda kundoimba kwekwe akatanga kuita iyo kana zvaikwanisa achiita zvanenge chavi zvakanaka tozvitenda tozvikudza totichi vakaita basa reNashi vari kutiradza matalenda akasiyana kudayo vakaita kurumba vakaenda kumuseve vakaenda kuneiwo madhwale vakaisa kune madhudhu chacho zvese tinongoti thank you very much toti aiwa zvina kushata tobva ipapo tochiinda manje kucomment section yakakodzera nyakanyaka zuru yekupi yekuInstagram nemaInstagram avenue yekuti kwanzi izvoni neweNashi TV regai ndikade zidisclaimer zvasara zvichitika mumastreet zvo zvakanaka regai ndingotiwo zvitenda kuti veNashi TV vanoita sei vaito vachimbotitarisa kuti aiwaka tiriko kuX Factor tichita sei tichisupporta whatever zvavari kuita izvozvo nemovement yavo tinoitenda tiripo tichino expectirawo tichinda kokoko nekuti inini ndinoda kutozosubmita yangu for reading 3 handingambosari ndobva wadanzira zvakare vakaisawo zita reChireshema TV zvokwada ndikura nhema ini zvandifadza asingamboitika veduwe chakanaka mukanga urungwi tinofanira kuita sei kutenda kuti tinokutendai nekurecognize zita redu pachivhitivhiti chenyu veNashi TV zvikanzi zvakare ko vanhu munodadireiko mwana ndona sekuti munhu wakabata chiice cream lollipop urega kuhanekite mwari gai ndichibatsira zvikanzi chi ko vanhu munodadireiko mwana zvikanzi zvakare I can't wait for this song miraitione ndobva nenda kuma comment section netemwa dzinenge dzabho manje zvikanzi zvakare chi kana baba vako vakaita mahobho hazvirevi kuti newo wakuti ndakuitawo mahobho if you know mirai muone nyemba dzichabuda ipapo monyara imika izvi zvanga zvabva pane kunda kuzvifunga zvakabva pakuti
pane mufananidzo wakanga wapostiwa nani both ndofunga neve JP to the JPS page ne ava kuda venashi ndofunga vachidanzira kuti chikomana chitoko chacha chikomana chine rasta chachiya chakambono chema gore riya pavakaenda kubudira ndikati chinenge chachasamwa chiri kupi chiri ku backstage kuya chiri kusire kuya chotangura kuti aiwa ndakada kubatira chi ice cream lollipop asi ndatorwa chi ice cream lollipop zvokwadi ichi chi ice cream lollipop chine munhu pasi inda zvanokwanisa kutaura saka wendo zvino wazochipowa zvachose ndobvanzi chi ari kuzoimbawo ndobva mufananidzo wayo watanga kuwana macomments vamwe ndokudanzira kuti mwana wani wavhani choga here ndokazvasvika uko iva vaina chinokuti day 1 ndobva vati zvike week 1 zvikanzi nangu zvakare 1 month later only Rasipombi chete akadiwa nani ari mudiki hazvichaitike kuti iwe mwana wa murefu mira zvaukuda kuita izvi alright nazo nekuda kwei vanhu vangatata seizvozvo pane mwana wani wabhuti JP to the JPS mwana wacho ni wasingagari naye zvakare vachitaura izvo satizokuda kuti mufanzi unenge ane muonero wakewo tinozvitenda zvakare tichiti hamenu haleluya hemeni koko ndobva vanhu chi vatanga kutaura mucomment section zvikanzi we love him already zvikanzi nevamwe zvakare siyai mwana nemahaters amuishodere makaita sei tsvagai mabasa vanhu ava vakatarisa kuti seizvozvo kupi kucomment section yekunashi TV zvikanzi vazikuru vane hada vakaoma zvokwadi zvikanzi hamuvazivi here vanhu vanofamba nesero handi kureva nhema zvokwadi wenge vamwe vakadanzira kuti tisiyirei mwana ana nhingi avo vanokungoita chi madiscord 1 varume nevakadzi vakuru zvikanzi zvakare wachakuwengera cheziya wachakugumbura pauchaunganidza pfuma vachati unoita zvokufamba nerusero mwanangu nhamo yacho uchaiona #JPC nyingi hangu mufanzwe aitaura zvakaita sezvikupi kucomment section ndokubva chi vamwe vati people forgot how Jacksons were literally trained and coached to be superstars by their father. How talent is hereditary. Look at the great lineages filled with the superstars from Simon to Zulu, Nero to Tyson, etc. Ja is talented and he has obviously taken his time to mold the young boy, and I for one am banking on him. I'm so touched. Hoko anema bridesmaids tonzwirira nhasi. If God was a person, don't judge. Asate aimba guys. Vana vangokuta kutojudge. I don't know why. Vanhu vangoita sezvozvo. Vangotojudge vanhu vangochijaja. I don't know. Zvikanzi nevangu zvakare ukaona vanhu vakuita ruvengo nemwana mudoko. Iye maipa urombo zvokwadi uroi chokwadi #godo. Zvikanzi mukudze junior to the fullest. Chero mukadzi waJP wachoni akanzi akaimba ndongomuda futi zvakadero. Zvikanzi namwe zvakare mukudze junior anogona kuimba bitterness musiyane nayo can't wait. Vana vaitaura zvekupi kucomment section zvikanzi imi like father like son guys, what's your problem? Zvimwe ndezvedzinza guys, let the young JP do his job. Ndo pawanotangira ipapa achiri mudoko guys, ahangatangana achigonaka but he learned from his mistakes achitokura ka wenge #rise up junior JP. So nawo zvakare siyai mwana atange achiri mudiki, tarisai mahumbwe atakaitirwa nevamwe ava satizodiwa nani vavo. Zvikanzi zvakare normally vanhu vari kuita sei vari kutambura ndo vane bitterness even kuvanhu vasina chavakatadzirwa. Dai Mwari ari chasei ari atirangarira tabudirira mupfungwa nemumwoyo zvese nehumupfumi, maybe the hatred will be less. If the song is lit muchaita sei. Zvikanzi case in point Oliver wakaguruma vana vakewo and vakata sei vakataka kugona through that. Vamwe vakati garai pasi muri kurwadziwa naye hamupori akutogadzira ramangwana remwana wake. Imi zuva vhu muchingonyomba satizoone kuda kwei. Zvikana namwe godo munhu mutema tovhaira fan #. Vanhu
inasindaidero comment section zvikanzi namwe zvakare any responsible father natures his own kids best way possible. What comes to mind first is his own trade. Obviously if he fails achaita zvimwe apa pachatorwa beg #JP to the JPS kana hazvina kushata. Regai ndingoti macomments acho anga akawandisa ndingambokwasi kumapedza ese asi mashoma chi vanongo kuseka kuti uzokati ungabva kuti mwana wamurefu here wakati apaka hatisi kuti nekuda kwei vanhu mangonyomba zvenyu dai mangosiya mwana siyana nemwana zvanzi musiya aite zvinhu zvake kurwadzwa ndokunei zvanzi vanhu gudhu rakushupai zvisingamboiti vamwe vakati hanzi bitterness inoiwanza maZimbabwe yakakadza saka ini conclusion regai ngodanzira kuti vanhu vanganyanya kukonzentrata nenyaya yebitterness iyoyo vakadanzira kuti aiwa isusu maZimbabwe hatisi kuti nekuda kwei tine ningirikini iro nhau yekuti tinenge tichingoti zvese munhu akaita chinhu chake utanga utodi kutonyomba utanga utoshora sati nokuda kwei toitaita pwere asi chirega ndingodanzira kuti venazvo zvakare vadanzira kuti mangwana kunenge chakagala mangwana chinenge chichiherereka saka isi takangomirirawo hatizi kuti marigari avanenge vakapfeka mukati mevhidhiyo yavo vana junior JP vachoni ndiapi nekuti kuratidza kuti zvinenge zvakarongeka hatizivi saka ini ndega ndingoti ndichangobatai zvakare pachikamu chinotevera. Ice cream lollipop.